Okay, nditwa Goodson Madimutsa. Ndine 33. Exactly. Okay. Kumando macheki. Exactly. Okay. Kuno kumaka ere. Kuno kuinini ndani 2 weeks. 3 weeks. Okay. Chingoti sana ngoriro zvakaitika pamaka tanga kupinda pasi kusvika okay, ndakapinda mugodhi uri musi wechitatu kuma zvama past 10 dzimanini. Ndapinda chitira kushanda ndaitoti panyuya ndakwanisa kuenda kuchitanga kuti ndishandishandina ndangungadzoka makangu chitanga kachivete so zvako then musi wechina makuseni ma past 6 taida kutobuda panze ndo pakatanga kuti inini ndakaona sort of mavukano like yanonyatsonzwisisa because since ndakamboshanda mugodhi mumbe sikataona kuchera smile but ndasangana nezvi zvakaita seizvozvo saka pakatanga kurira kubva kumusiwo kwataifanira ngechibuda nako kwatanga kurira kwatanga urira zvikuti kutanga pari zvinoita like kuda kuita like thunder zvinoita mabanangana ndobva ndachizika kwaita ngetaiti kunoona kurowa mahora chichi kuitika ndatadza kuzinzwisisa then kubva watanga kutange kudonhera kwaidonha kwainiri side ranga rine mvura totanzwa matombo mvura wakatangira kwanguri kuri nekwatatira ndobva kwachitanga kurira zviya zvikuti zvine tinimira chechi wakakura kunge zvinoita panoitika kana kuti padhurwa nemagrenade kana kuti zvatombonawo mafirimu zvichiitika ndobva ndashamisika kuti chii chiri kumbonyatsoitika apa isu tichida kubuda toita sei zvatangira nekwatoda kuenda nako tobva tamboramba takachipanga chichapirira ikoko takaona zvakaramba zvichiuya kusvika nekusaidi kwatatira takasvika pakuti takudotsvagawo nzvimbo dzataifungidzo dzakamanikaana dzokuti dzatoziva kuti hadzina kumbobvira dzamboshandwa dzataikwanisa kuti tikwanise kuzvisevha kuti tiwetirwa penyu ndopatikaendawo pane rimwe pila ranga riripo riri padhuze newo yanga yakabata mugodhi tobva tanosvika bva tanowande papo saka ufichi wamuwanhu waishanda tati madepartment about 4 taishanda kwakasiyana-siyana mwashandiro uku mwashandiro uku pawakanga wakutiziva uchitizivo zviri kuitika vaiti vachimhanya taitoti uyai vakomane uya muhandi kuno bcause zvava zvakutosanganisira nyika yese bcause zvakadonha kuti gome rinogona dikira iro kudonha kwacho area yacho yakadonha iyoyo but haisiwi mugodhi wese saka ndabva ndati uya kuno vachiwanda kusvika patatiri area yatatira ndunyepo haina kubva rambokanganiswa kana chii tangoramba ndiripo kusvika tisvike pakupedza kudonha kwatora about kwatangana mapast 6 kusvika mapast 6, 7, 8 mapast 10, 11 ndongo yakamira kudonha kwanga kuchiri kudonhawo zvimakriki zvasarira zvinoiti kana dombo rikakrika because bluestone nearly about kilometer kudzika pasi saka kwanga asarirawo mamakriki aya anenge asarirai ndo anga asarira pakudonha kwaita then toda taononyatsoona kuti kwambomira kuchadonha patoita sei tingatsvaga way kubuda naye because apa pataifanira kubuda napo paita sepavharo totsvaga way kubuda naye changu tachishamiso ndechekuti tasingazivane vamwe vanhu vaishanda mugodhi imomo kuti anoshandirapo but takangosanganiswa panzvimbo 1 mukutiza kwaitika kuya tapa chinhu 1 tatipa about 15 tochibvunzwa kune madepartment atoshandira kune vamwe vanhu vanga vari kuiri kune vana nhingi vangu vabuda panze ufichi zvezvemuno zvitoda ropa zvinoda kutodeura ropa sisi toda kuzviramba kuti kuna mwana mafodya vakatanga vachambobhema zvimarisa izvi mukati chasvika pakuti zvakange zvapera zvokuti havasina chavanokwanisa kuti vanofungidzwa kuti vanobhema hapana vanga vangonyota nzara zvese hapana chataitya kubva musi wechitatu kusvika musi wesanda watakakubuda tatangorarama nenyasha asi chaindinetsa ndechekuti pandaingorara pese ndikangomuka ndaimuka ndine pawa ndisina nzara chaindinetsa ndaingomuka nditori nepawa nyangwe nditoziva nezuro ndakange ndafizuka ndararama chaitizisa futi kuti kunze kwadoka taiti kunzotanga kukotsira tikatoziva kuti kwautakukotsira madhetsi tasina kuratsika time chete ndo yatatarasika because dhere kutanga tatine foni yakanga izosvika papira matanga ne 7% tazosvika papira moto foni ikaita nge 2 days tine foni yedu rechi3 ndo patanga kurasika madhetsi atanga kurasika ayo network but time chete taingokubatidza kuti tione time ndo zvakaitika saka ndokuchitanga toita sei kuti tibude tatanga kutsvaga way pataifungidzira kuti tokwanisa kuona way takaona kwakavharika pataifungidzira kuti kune mishaft iri pataifungidzira kuti tokona kubuda kushaft takatadza kuenda nenyaya kuti kwanga kwavharika futi shaft pataibuda napo pataiti pawinchedi taibuda napo takaona futi pavharika saka taikwanisa kunopota kuseri kwedombo iroro because dombo ranga rakakura rakaita aki kudai rakanogadzira aki kudai
chinzi rakabva ramugara stable chinzi kudonha kuni kwauni kusasa doni wakatosvishepa wega tuchiti kumusoro uku saichiyandisa tikuzasi tichitanga kukwidza dombo riya tikati takabuda nepakona pekusaidi ukusasi but kumberi kwacho kwangu singaendi vatatanga uchikwidza dombo riya nepamusoro paro pakanopota kusiri kwarakanoperera kunoita aki kuya ndobva tachiona type yedhagara kuti red soil ichiratidza kuti iri kubva panze tikati ndouye kubuda naye kunze kune mwe vatingakwanisa kubuda nayo tikatanga kuchera tichibuda tichikwanisa kubuda kunze saka panhu patakatanga kuchera pamba neshaft noratidza pamba neshaft kare uchini pamba nebig filling zvine zvakashandwa kudhara zvozovhara toiti big filling ndo yakanga iripo saka taiti tikairowa yebva ngoti kaona taigona kana 10 meters kuenda mudenga yobva ngoti kaona unofusira nekwataira seinosvika nasvika totanga kuspara nemaoko tashandisa maoko tasina mashavhi because panguva yacho hapana munhu akwanisa kubatanidza kana turusi chinhu chatakakwanisa kuwana irange yatakati ndofunga igwariswa kune matombo anonge akrekai vanenge vachida kubhalansa kuti dombo riwe rishape tisakwadza vanhu ndo mugwara watakangonongawo tichitofambawo tichakutoenda kunotsvaga nzira ndo watakashandisa kuzocheresa kuti tibude kunze saka taiti tikachera mita kukwira mudenga tochera mita koma kudai mita and half mudenga tochera mita kudai togaza sube kuti munhu kana akuchera futi mita padenga anenge achiona paanenge akafika tochera futi mita takazosiya pai pashafti paidonha pai pamba tombofusira mumwe wedu atombofusirwa tikamufukunura anga atofusirwa madhaka yangu donha ka1 akawanda obva afusirwa kwakutomupinza bhizi ofusirwa kuti angadai akatofa tikasamubatsira kuti asakasike kukanganisika vatamisa pakanaka patamufuridza kuti musi mhepo inge iri shoma kuti asarwe nzvimbo dzinobuda nemaventilation anga avharika mazhinji totatanga kuramba tichikwidza chidaro chinhu chataingonamata ndechekuti dai maini yaregedza kunza mushini nokuti ikaunza mushini ofichi painongotsika apa isusu zvedu zvadhako ndomunamata wataita ofichi maini yakanga isingazivi pataifanira kubuda napo because direction yaifunidza kuti buda nayo isiyo yatikazobuda nayo iyi direction takabuda nayo ngiri yedu tiga takangosvitsvagirawo direction yedu tiga totata ndokuchitanga tatanga kubuda taitoziva kuti maini obvious cherekati dzinoda kuti iropa kunhu kwatatiri kwangu kuri kuresa zvokuti vaigonotora kana 3 months kana 4 months vachizama kusvika kwatatiri endo future hapana vanenge achimupenyu panguva idzodzo paikaita how many kilometers kilomita kudzika pasi kilomita nearly kana tapotsa kuti tapotsa bhija but nearly kilomita zvekuma 800 meters zvinogona kudaro then chobva taramba chiita se tikatoti chinhu chatakwanisa kurarama nacho pasi ndaitotesta pane midzi yaiti yakabva padhagari yarakabva panze midzi yemiti imwe iyaiya pane imwe miti yandaiti ndikatesta ndoitsenga ndoona kuti muti ndotanga ndauruma ndoona kuti hauna poison here kuti ungangoti affecte futi tikatozorwara wese ndo yatibatsira pamvura nepachikafu bhozi taiti tikamboitsenga zvaitibatsira kuti ndikwanisa kurama ndichichera bhozi kunhu kwaitaichera about 60 meters kwangu uri kure zvokuti paitoda madhezi akawanda dai kunzi tikada kutanyu saka taiwirana kuti munhu anocherwa mita yake umochera chi akacherwa mita koma unocherwa mita koma tichingodaro kuitira kuti tichizorodzana tichamba tichienda mudenga chataida kuenda mudenga chete saka uchimidzi unongonzvenya saka tai tikarowa tikadai tonodai asi ipapo mhepo maizwa kuti mhepo iri hakuna bhozi kwanga kwakavharika kwaita close ivhu riya rakanosvika chivhara raitsindirana chere paraidzika pataiisa pashafti unotaura vanhu vari panze vaiti hanzi taiona kuti pari kudzika bhozi pekutanga kasvika chiona pane 3 meters pakazodzoka kaona dzava kuma 8 meters dzadzika gomba riya rakuma 8 meters pakazodzoka rakaona ratowedzera futi mameters kudzika roti ivhu riya ramba richiita se takabva tazomira kushafti iwe tochiti ngatitsvage panhu pari fresh pasina mvura pamboshandwa bhozi tikaramba tichishanda panhu pakamboshandwa panotura ivhu riya rikafifira rakawandisa rotouraya tochitanga kutsvaga panhu pasina mvura pashandwa ndopatakazotanga kubuda napo kubva patakatanga taivhura tone risina kukura taivhura tone kuti ndokwanisa kungokwana kuramba ndichichera nekuti kana ndakupindawo ndopindawo zvakanaka ndisinga manikani nemachera ataita tichera kusvika radheri musi wesande mapasti 1 achaizozitime zvangu padzadza amasikati vanhu vese vangu vakatomira vazhinji vakamira kunoku nevamwe kumaini vanga kusaidi kuzasi kwatikapinda nako vachizama kuda kuti vanga tibatsire sei but hapana kwanisa ndini wani munhu akatanga kubuda ini ndakati ndichibuda pambadzikira paipe pataichera pataibuda napo zvezvekuti pamwe ivhu rimwe raiwira pakatodonha pakatoita chikepiso saka ini ndakabva ndazongoti ndirikurwa nerenji yangu kupendana kuti apa ndangosaina kana ndichifa hangu zvina ndife nechi ndifa hangu unzi akafa akafusirwa nemadhaka panonzi akazofa nenzara atadza kubuda ndakabva ndatanga kuramba ndichirowa zvidonha matombo achidonha musana kwangu achingodonha chikunguka chende chancha chidhaka manje ivhu ndanda kutozoti chakutuze kana kwasara mameters ndanda kuti pamwe 6 meters kana kuti alef pa 6
meters because ndaenda kuzwa chaipita kanengira kundiudza kuti takusvika kudhuze nekunze asi vanhu vanga vaneta chatinetisa kuti kuneta asi kuti inzara because chikafu hapana chataidya kubva musi wechitatu kusvika musi wesande hapana chatachidya ndopandakabva ndazongoti chimbopokedzera renji pedzisira pachibati kudzika pabatovhurika piga kuti uzigadzira buri rakaita rakatonaka. Chandinoda kuziva wakapinda tsekwendi wakabuda uri mutano kuenda mberi sebasa rako uchiri kuda here kana kuti wane matyira nazvo kudzika pakadaro? Unomaona mune situation yandakasangana nayo ini hangu pache zvangu personal handizozi wangu nevangu dai kuri ndaiona hangu basa rimwe riri nani ndaikwanisa kuita asi dai zvava zviri safe semamushandiro andakaita ndakashanda pakuchura mine ichinyatsoshana zviri inonzi proper mining mashandiro atakaita iri Metallon iyo taishanda zvinhu zviri safe ndaitoziva kuti ndakashanda kubva 2010 kusvika 2016 munhu aigona kutokwara aigona kutswanywa nedombo zvokuti pakusungudza dombo muda kubatsira pape rongopotsikawo sezvatingoitwa pasurface ndopaigona kungodya nochiugu hapana munhu akambofira pasi pemvudi ndichiona ufichingani waigona kutokwarawo zvongonzi haazokwara kana kuti smoke ndo yatainyauchikira kuti inenge ine danger kuti painoputika kana uri kumberi kwayo inogona kuti kurowo unombonodonhera uko ndo chinhu chataitotyira kuti chiri nemarisk ufichi taitanga kuti yataiti safety talk yataitanga kutipanadzisana kuti toshanda sei how to work ndeyapi marisk tisingasangani nawo zvaitibatsira pakuti zvinhu zvaiitwa zvine proper mining ufichi yataiti quadic system yatoti safety talk. Asi mubvunzo wangu inini kuti sezvo mabasa ari kunetsa iwewe pachako basa rako iri ini nangu mona yangu ndikamboona kamari kari nani ufichi ndikastata business ndona zviri zvinobatsira shanda pasurface handichakwanisa uda uchadi kupinda mumanchado seumanchado zvandakaona zvona asi kune vamwewo muri safe pakuti makabva mazvigadzira hangu muri safe handikati hamunotyisa handidi kunyepa makazvigadzira makatozwa mazvigadzira because ini mugodi taitozova chiri tiri kumaino taizoti mugodi unofana kuti ake chiri tichitovhura matane edu taimavhura akadai so tichitova mahura edu taitozva kuti tinovhura mahura edu tane edu inenge rakadai rakaita raundi kuti rakabhalansa kana pakati apa pana chinodonha because ndo chinotsitsamo ufichi ndo chanchakasara chidumbu chirichi ufichi ndo chakazodonha ufichi chakabva chadonha chakakura chikanoda kuti agomo kudai kwachanogara ndo mamira makaita muna ini nangu pache zvangu ndine vana ndichida kuti ndivaone ndoda kuti ndionewo zukuru saka nditarisiri kuti ndirame ndichenda mune mari kanaka ndobva ndatanga uchitotanga ndobva ndatobuda ndichamwari panze ndakatanga kutodaidzira panze ndakutofara chamwari panze uyaone zuva saka takuda kubuda pekupedzisira ipapo pamita yatata kurowa ipedzisira takachira iri mutonera taiti pesi pataichira kamukatonera kuti umwe anenge ancestor anenge ari paside wachindiona kuti hapana ichazodiwa pamwe ndogona kurohwa nedombo ndikaita sei anenge achizokwanisa kundiiwopapo aiwanda pakoni taingochera kuti anenge akatosvipita akarara kudai akatarisa kwandikushandira kwekuti matombo anenge aidonha anongodonha pastraight patavhura paipa achidzika pasi wari pasi wachidhunza uchinorasira kune maweri kwangu neimwe trench yanga iriko pasipo ndokwaainorasira madhaka aya ndobva ndabuda bva ndatodhonza mukomana uya bva ndamuti vatobuda ndikatanga kudaidzira vanhu vari pasi kuti nga uchibude bcause paitobudika bcause taigadzira mastep taiti tikadai todai zvokuti tambo yakazongouyawo hayi kuzoti iwopa but ufichi tatagara tatongobuda tiga bcause munhu aikwanisa kutotsika achitongobuda vataitotyira vamwe vapfana pane vamwe vapfana ngwari majunior zvavo vasati vambopinda sangana neumbopinda mutaipi mugodi yakaita sei ndo vataityira kuti vanongonotadza kukwira saka tazwa kuti tambo ngaite se iuye batsira vanhu vari pasi ndozvinhu zvakaitika saka ndiwanga uri gang leader wazvinhu haisi kuti nawe gang leader but zvaitonge zvaitwa namwari bcause handingati ndindaizviita bcause dzimwe pfungwa dzandaita even pandakati maplans andaiita kutaura vamwe aigona mapikisa avaitaura aifeila asi randaitaura plan yaingobudika kusvika tabuda kunze bcause ndaitoti even pamidzi yanditaura nezvayo ndaingoti mwana uyu siyana nawo ngatidye uyu munhu wese ndikaona wandendaona ndomenya todambura piece tokondini ndikaona umwe ndizvozvo ndo zvataingoita zvaita senge zvangofemerwa zvisina kuti plus tainamata ndochinhu chihombe chataita tainyanya kunamata bcause ndaifunga ndine vana 4 amai vavo vakashayika saka ndoti vaitanirira kwese baba zvose namai saka ndaizviramba izvo ndikati nezitarajisa hakuna zvinhu zvakadaro ndozvinhu ndo faith yanga ndinayo
ndio fish ndaiti chakambopotsisa nedombo bose dombo ranga rakakura ndafanira kangofa kawana ende amafana mboziwa ndafira papi chiri maida kuda kuribvisa rakakurisa zvaitora makore but ndaitongoziva kuti ndatombopona apa saka ndofana kuti ndofana kutombopona nemabudo atakaita